Kana rusana kubalenga tendao. Tenda iwe. Tenda ungapuna wazimwe. Tenda pai babangu. Si. Papa. Babangu akumana. Kutenda kwangu kukuru babangu. Baba. Kukuru maswa densi. Zote sakambuya sezilaro igugu. Asa tukona ndizokutika. Sakamwe wazilipa muri. Azina nazivuta. Azina nazivuta kana wante. Zote chatudi. Zote chatudi azongoti wezerwai. Wezerwai pamabisa ipapo. Watutsiwe. Natkinzo ora 5 minuti ndipopa nengua ndisikatore mukana aporotaninga na kubia kwenda ita kutaiwa zvetanga takaemera takatora nguwa yakareba tichizisa kutaiwa msharuka waida uzopinda mukati menyika ine Mozambique makamaka mukati metaundi rinoremanika mukudata azoneka ichiperekedza aziwa ire makamaka makore 50 kuzvitonga kwenyika ine Mozambique aiwa mudhara amuno rekai nditore mukana kangomaka azvichadahama ndiko kangomaka mwene kakashopa pa album akupa kutorika naye ndisingatori nguwa regai ndete takutambira mudhara ndoda kutenda zikurusa kune kufara nemufaro kuti ndasika ndapindawo manika hano wakufara sere kuti vanhu kudava vanenge vachiti vakwanise kuuya vanai esi hatikoniwe manje tatosvikapo toone manika wese ndokuda varidzi vebhendi isu sedu kungomirawo tiripo tichira tiri kuita asi varidzi vachona vebhendi ndo vari kwedu vatavingira kunoko ndo varidzi vebhendi pasina ivavo taiuya kupi hakuna tapindira taamo muchidimbo ndiani Alec Macheso? Macheso ndiye anonzi Alec Macheso, inini ndindozi Alec Macheso. Ndinobva kuZimbabwe kasi vabereki vangu, babangu ndekumalawi, mama wangu ndemuMozambique kutete Chiuta. Saka ndiri Alec Macheso. Nebhendi. Tatambeleka nebhendi mashirenta ngoripo. Takamira Mr. Clever mwana Mbani, Peterson aripo mwana Zambi. Tina atatona na saru jiwa. Jiwa ndola kupa kutenda seri kutenda kona kusakaniza oneshi chikwata ichi. Mwebiwo muno nazo yaso ngarirapo iyo. Mari bauti farimba. Ora podomora. Ichokwadi. Ndezvipi zvamauya makati gadzirira wa Macheso. Asi ndisati ndasvika ikoko. Pane mashoko akatendera ma social media zvekuti zvimwe zvezvinhu zvanga zvakutotitemesa musoro kana nesuwo pane accident yakaitika zvakafamba sei. Kungoti parodi apa kuna vanofamba mufambiri vanoziva kuti hatinofamba so isu taitofamba tiri raito kwatiri asi kwaari ega kuda pamwe anenge mufambiri akanga achimhanyawo ona makombi avo akanovateka pasingafanirwi pachidii pachiovateka through corner motikari nhatu dzezake samaindicata aka iye kwakutopinda kutodi akutovateka ikombi yanga itone vanhu yakatozara itobva kubhodha nyamabanda so akatozondirovera akarovera ndarangogara wangu tori kudhiraivha akari apa kudanga ngotiwo kasiri kuti koneika aiwa dai pakaita zvimwe asi ngoti kutenda Mwari vakaita tinge tichiponawo nemukombi imomo ndakatiwo ndada kuiona ichitoenda kwaya kuenda ndikangonamatawo moyo kuti dai pakasaita padeuka ropa mukombi umo chiwandana haina kuzodi tsaona dzangu tikawo munzira ichokwadi